anoda kuita muupenyu hwemunhu. I remember 2015 there was a man came to me angane driving school, so ndokubva nditi the Lord has sent me so that I teach you how to drive. So aiva driving school, ndokubva ndaenda malessons, ndikanoita malessons ake kusvika ndaenda kuVID ndikatora license. Ndakafoira about 3 times, 40 time ndopandakazopasa. I used a lot of money. I was even worried naye kuti nekufoira kwandiri kuita is losing a lot of money. I just need to pray for him. Ndokubva ndita God said I must leave you with a license. Kune vanhu vane boldness pa dimension ye faith to an extent yekuti akatayo don't worry about everything. God said I must make sure ndakusiya une license. Then the 4th time ndopandakabva ndapasa. He was married for almost 6 years without a child. Anobvira andiudza problem yake, but God sent him to minister to me through nyaya driving. The following year ndokubva ava nema-twins. Akatozouya achitaura kwandiri issue yema-twins. Ndopandakazoshamisika kuti he had a problem because anga asina kuminister problem yake kwandiri. So when I prayed over his life ndani license, I did not mention anything to do with children because ndandisiri kuziva kuti ane mwana. Ndopandaka understanda kuti anointing, the grace of God or the power of God knows where the problem is. Just like mukadzi avane the issue of blood, anakuya achitaura dambudziko rake, akauya akabata Jesu, dambudziko rake rikagadziriswa. Simba raMwari rinoziva pane nhamo yako. Anointing knows where the problem is. Prayer, fasting, and giving. These are 3 elements dzaunofanirwa kushanda nazvo mulife mako as a believer. Mangwanana ano ndinoda kutaura pamusoro pesubject yatingati iri sensitive to the body of Christ and also to the world. Ndiyo nyaya inotinetsei pakunzwisisa. Ndoda kuti taure kubva kubhuku ya 2 Corinthians chapter 9. 2 Corinthians chapter 9 from verse 6. I'll start from verse 5. So I thought it necessary to urge you, brothers, to go ahead and arrange in advance for the gift ye have promised, so that it may be ready as a willing gift, not as an exertion. As a willing gift, not execution. The point is this: whoever sows sparingly will also reap sparingly, and whoever sows bountifully will reap bountifully. Each one must give as he has decided in his heart, not reluctantly or under compulsion, for God loves a cheerful giver. And God is able to make all grace abound to you, so that having all sufficiency in all things at all times, you may abound in every good work. Text yanaverenga, this is Paul writing to the church of Corinth concerning subject here, giving or offering. The New Testament church and the Old Testament church, one thing that has not changed is giving, but what has changed is how to do it. In the Old Testament church, it was more like pressure, tradition, system. But the New Testament church now, Paul Tarachiti, it's out of your heart, freely, out of love, understanding, as led by the Spirit of God to do it from your own heart. So, Paul was a tent maker, but he didn't want to deprive people an opportunity to give so that they can be blessed.
There are many ways to minister unto the Lord. Like I told you last time about a week ago. You can give to the poor. You can give to orphans. You can give to the church, to the house of God, or to the man of God or the woman of God, as led by the Spirit of God. Mufudzi wemakwai une kodzero yekunwa mukaka nokufudza kwake makwai. Right. That is a right. But ndobva ndadzoka newe from the right. Doing the right thing ndechekuti appreciating, my wise men chakaita kuti vanzi vari wise. Jesus Mwari vakada nyika nekudaro ndokubva vapa Jesu mwanakomana wavo. So Jesus to the world is a gift. But my wise men pavakauya kuzogamuchira Jesu, they came with gold, with myrrh, with incense. Zvavari kuuya nazvo vari kuuya kuzogamuchira chipo nezvipo. Vari kugamuchira chipo nezvipo. And something chiri unique chakaitika kwavari, they disobeyed the command yamambo yekunzi kana mamuona muye pano, muye nepano. Why? Because Herod was after killing Jesus. But my wise men vanga vasina kuziva zviri mumwoyo maHerod, asi Mwari vaiziva. So pavakasvika kuna Jesu vakamupa zvipo, Bible rinoti, then they were instructed by the angel to go back a different way, kuti vaende neimwe nzira isiri yavauya nayo. Which means after they gave Jesus the gifts, after they worshipped him, vakapinda mu certain dimension yekuti they were being led by a star inooneka mudenga vachitsvaga kuna Jesu. But pavakawana Jesu vakamupa zvipo vakamunamata, they were instructed in a vision, in a dream, by an angel. Kureva kuti vakabuda from the natural sign vakaenda muangelic, which is the spiritual, by appreciating the gift inonzi Jesu, by giving him the gift very tangible. Ndiri kuti now we are giving is subject yekuti the Spirit must speak in you. Hausi New Testament church law haisi kubata patiri, chakabata patiri I grace. But under grace, what is not changed is giving. But what is changed, how to do it. Kare in the old, it was a system, a tradition, murau. Mukasaita zvakati Mwari havadai, mukasaita zvakati Mwari havadai, mukasaita zvakati Mwari havadai. So vanhu vaita out of fear, because vanga vane pressure yelaw. So the fear part of it in the New Testament is taken away. The law part of it in the New Testament is taken away. But what is not changed is giving. But what is changed, how to do it. Saka uchiona no matter people try to bring this matter, vachitaiwa vanhu vanenge vachibirwa zvisirizo nekudini. Chinhu chisina kuchinja kupa. Chakachinja inzira dzaishandiswa kuti vanhu vagone kupa. In the old it was law. By law yaiva ne pressure ne fear. In the New Testament, 2 Corinthians 9, yobva yati freely out of your heart, led by the Spirit of God, you can give. Why? Paul achisanangura anoti nokuti zvine nyasha muna Mwari kuti munhu aite saizvozvo sekutumwa kwaanoitwa namweya mukati memwoyo wake. 2 Corinthians chapter 9 verse 8. And God is able to make all grace abound to you, so that having all sufficiency in things at all times, you may abound in every good work. Verse 10. For he who supplies seed to the sower and bread for food will supply and multiply your seed for sowing and increase harvest
of your righteousness. There are many ways people will try to bring this matter as if kuronga kwevanhu kuti vanhu vagone kupa vafundisi kana kupa chechi kana kuvaka chechi kana kuita zvinhu muimba yaMwari. But the truth of the matter is, hapana munhu paanogona kupa Mwari direct, hapana munhu kusati kwaane chechi inoendesa mari kudenga kana zvipo kudenga. So what we do on earth in the name of the Lord, God honors that. Cornelius, minamato yako nezvipo zvasvika. Cornelius, zvipo aipa vanhu kwete ngirozi, kwete kudenga. Asi denga recognize kusvika kwazvo. So with your understanding and being led by the Spirit of God, with a heart in a not free will, what you feel in your spirit led by God, that's what you need to do. It's either you do it to the church, to the orphans, widows, kwakawanda, but with the name of the Lord attached on it, it will attract blessing and favor in your. Kune masuo asingavhurwe neprayer. Kune masuo asingavhurwe nekuimba. Kune masuo. Kingdom yaMwari ine makeys. Baba rangu rinoti Jesu ataura kuna Peter, I give you the keys of the kingdom. Regarding this statement, giving has not changed, whether Old Testament or New. What has changed? How to do it. How to do it. By law, vaiva ne pressure, vaiva ne fear. Ukasadai, ameno zvako ukasadai, the divorce will come and attack you, ukasadai. But the New Testament church, Paul is saying, nekuda kwe lawyer ivapo yaichikisa nekuvhundutsira vanhu. Vanhu ndomaitira vaitira kudara. But in the New Testament church, it's out of love, number one. For God so loved the world, he gave. So giving must be led by love. Ukanzwa mauri iri entertainment church, ukanzwa mauri kuri kunzvimbo yekutandara nekufara, there is no need to be a partaker of the blessing and nzvimbo iyoyo, because to you it does not mean anything. But ukanzwa Mwari vachiminister muupenyu hwako, shoko raMwari richikushandura muupenyu hwako, shoko raMwari richikucomforta, richikudzidzisa nekukusimbisa, you need to act like wise to be a partaker of the blessing. Why? Because God is speaking to your spirit, to your heart, to your mind. Kuappreciate zviri kuita Mwari muupenyu hwako, it's out of love and understanding. People of God, hear me very well. What has not changed is giving. What has changed, how to do it. Saka uchiona nyangwe vanhu vakasimuka vanokriticizana concerning giving. At the end of the day, if it's a church, they do an offering. They can change the name, but at the end of the day, they'll be talking about money in the house of God. I've heard a lot vachiti aiwa izvatite. Zvavanoita zvacho is to do with money as well. We don't do tithe, we don't do zakat, we don't do zakat. People will just give. That's money. So what has not changed is giving. What has changed? How to go about it. So I see pressure, I will money kids with, I will force me. But if God is blessing you, you need to appreciate that. If God is speaking to your spirit. My wise men, pavakauya kuna Jesu, Bible rangu noti vakapresenta magifts awo, yet Jesus, Bible not for God so loved the world, he gave. So Jesus is a gift. Chipo chakapiwa nyika. Only the wise came with a gift to appreciate the gift from God.
I've seen people who is mature, has been sent by God to minister into my life. Whether you pray for the person, but obviously we pray. But even if you don't pray for that person, obviously, pane zvaunonzwa muspirit kuti Mwari vataura nemunhu, munhu aita obedience, uye Mwari vane chavari kuda kuita muupenyu hwemunhu. I remember 2015, there was a man came to me, angani driving school, so ndokubva nditi, the Lord has sent me so that I teach you how to drive. So I went driving school, ndokubva ndaenda malessons, ndikanoita malessons ake, kusvika ndaenda kuVID ndikatora license. Ndakafoira about 3 times, 40th time ndopa ndakazopasa. I used a lot of money. I was even worried naye kuti nekufoira kwandiri kuita is losing a lot of money. I just need to pray for him. Ndokubva ndita, God said I must leave you with a license. Kune vanhu vane boldness pa dimension ye faith to an extent yekuti akatayo, don't worry about everything. God said I must make sure ndakusiya une license. Then the 4th time ndopa ndakabva ndapasa. He was married for almost 6 years without a child. Anobvira andiudza problem yake, but God sent him to minister to me through nyaya driving. The following year ndokubva ava nema-twins. Akatozouya achitaura kwandiri issue yema-twins. Ndopa ndakatozoshamisika kuti he had a problem, because anga asina kuminister problem yake kwandiri. So when I prayed over his life, ndani license, I did not mention anything to do with children, because nansi ruziva kuti ane mwana. Ndopa ndaka understanda kuti anointing, the grace of God or the power of God knows where the problem is. Just like mukadzi avane the issue of blood, anakuya achitaura dambudziko rake, akauya akabata Jesu, dambudziko rake rikagadziriswa. Simba raMwari rinoziva pane nhamo yako. Anointing knows where the problem is. Prayer, fasting, and giving. These are 3 elements dzaunofanirwa kushanda nazvo mulife mako as a believer. Wekupa, kwekupira, nekudi, that's your personal revelation. But giving is a principle that attracts blessing. That has never changed from the old. What has changed, I see giving, but how to go about it. How to go about it. So there are times kuti chinhu chika abused for a long time, people will think kuti hachisi valid kana kuti hachishande. But the truth of the matter is, prayer, men ought to pray always. Pray without ceasing. Prayer is a lifestyle of a believer. Fasting is also a lifestyle of a believer. Not just by the systems of the church, 10 days, led by the Spirit of God, you can fast on your own. You can fast 1 day fasting, 2 days fasting, 3 days fasting, as led by the Spirit of God. So prayer, fasting, and giving, a lifestyle led by the Spirit of God. Prayer, fasting, and giving is a lifestyle of a believer. Or let me put it this way. Whether unakunzwa Mwari wacho, do it Mwari wacho wakunzwe. Maybe usikunzwa the urge to pray. So pamwe pacho, you don't pray because you feel it, but you pray to provoke something in the spirit. Giving is a lifestyle of a believer. Whether you feel like or you don't feel like, practice makes perfect. Fasting must be a lifestyle of a... These 3 things, my principles are very strong in life and not provoke a change. But my issues, my jinji, atili kuchema mo pain. When you have prayed about it and things have not changed, try giving. When you have gave and things have not changed,
go into fasting. But all these three is backbone yazo. The Spirit of God must lead you. Jesu chipo chakabva kuna Mwari. Asi ari chipo, vanhu vakacelebrate, wise men vakacelebrate chipo nekuunza zvipo. And the Bible ndokubva rati vapedza kupa Jesu zvipo, an angel came to them in a vision, and they were asked ndokubva vakumbirwa not to go back the same way nzira yavauya nayo. Let me get a text here. Ndokubva vakumbirwa not to go back the same way nekwa Herod. Kureva kuti vakapiwa simba, the guts to ignore the instruction of the king because of the King of Kings wavaona uye nezvipo chavamupa. So they went back a different way. There are things that you can provoke in the spirit by prayer, by fasting, by giving. Let me repeat this statement so that I pray with you. What has not changed in the New Testament church? Giving. What has changed? How to do it, how to go about it. In the old, it was a tradition, a system, yaikonzera fear and pressure. In the New Testament, God loves a cheerful giver out of a freewheeling heart, out of love. Paunonzwa Mwari vachikuropafadza, make sure you bless the church or the person. Paunonzwa Mwari vachitaura muupenyu hwako, I've discovered this with some great men of God or some great woman of God we celebrate today. They are a product of people who stood with them. Patinonzwa nauya Jesu yekupinda muJerusarema akagara padonkey. The donkey did not belong to Jesus. It was somebody else's donkey. Patinonzwa vanhu vachicelebrate Jesu achipinda muJerusarema, ane vadzidzi vake vaakatuma kuti endai munotora dongi. Anenge abvunza munoti Ishe vanorida, and it will come back. Patinonzwa Jesu achiparidza ari mubhoti raPeter, anga atsika paplatform yegiving yanga yaitwa naPeter. Patinonzwa munana wa Jesu panowanda chingwa nehove, there was a certain boy anga ane zvinhu izvozvo pamusangano, akazviisa maoko aJesu. So miracle yanga yakatsika platform yegiving, somebody gave 5 loaves and 2 fish. So backbone ye miracle is giving. Backbone ye Christianity, for God so loved the world that he gave. So giving must be a lifestyle. But in the Rikuti is not pushed in a pressure, we in a fear, which manikidzwa, which manipulatwa. God loves a cheerful giver. Giving must be a lifestyle of a believer. Make a change in somebody's life. Gonao kuita shanduko muupenyu mwe munhu angoziva kunaka kwa Mwari. Make a difference in somebody's life. I've seen a lot of people who are doing great in life. But ukagara navo pasi ukanzvera ukada kudzidza nekuziva kuti sei vakasvika pavakasvika, they were standing on other people's shoulders. They were standing on other people's shoulders. So that some people are great
but they lack the shoulders to stand upon. Some people in life, they are so powerful in what they do, but they lack people. They lack people in their lives. They are powerful, they are great. Today we cannot see those people shoulders, but they can testify to you. I met so and so. So and so opened the door for me. So and so did this thing for me. And the blessing part of it, when somebody stands on your shoulders over our successful, the blessing will flow from the top coming down. So we sometimes, why? Because the one you standing on your shoulders today can be your help for tomorrow. Akatsika mabendekete ako nasi kuti agone kutana zvaarikutana kana kusvikira paari kusvikira. Kana asvikira pazvinhu izvozvo, you become part and parcel of the blessing. Tine vanhu vane zvavakaita muupenyu hwevamwe vanhu. Vanhu ivavo pavakaachiva nekusvika kwavakasvika, they became part of the family and of the system of blessing. Dai Mwari watibatsira. Ndati kupa is a principle of the word of God, whether Old Testament or New. Kwekupa, it's a personal revelation. Saka zvinoita kuti uregere kupa inini, asi hazviite kuti uregere kupa nokuti uri muKristu. So giving me a choice, giving a principle, a lifestyle ya believer. Dai Mwari atiwanira nyasha. Provoke grace or anointing muupenyu hwako. By prayer, by fasting, or by giving. Une zvaunogona kudena muupenyu hwako. Mukadzi unonzi Dorcas, Acts chapter 10, wakafa. Mumba maanga aiswa bhodhi rake. Zanzi mune vanhu nokuti she was a giver, aipa vanhu micheka zvekupfeka. Vanhu vanga vakaungana vachichema, the widows were crying in that house. Vandokubva vatuma varume kunoshedza Peter anga ari kunzvimbo inonzi Joppa. Peter came. Dorcas ndokubva amutswa. Mabasa aDorcas ndo akacreate that faith in people. But we cannot lose such a person. Let's send people to call Peter on this. Handina kunzwa nhamo zhinji dzakatumwa vanhu kuti endai munotichedzera Peter. But the secret ya Dorcas ndeyekuti she was of help to the body of Christ. Dai Mwari watiwanira nyasha. Dai Mwari watichengeta, Mwari watigonesa. Prayer, fasting, and giving, a lifestyle ya believer. Prayer has not changed. Fasting has not changed. Giving has not changed. How to go about it in the New Testament, that's what we need to know and understand. Because principle ya Jehovah is meant to bless people. Baba linonamata muupenyu vana venyu, linotaura nyasha nefavor. Zvavanobata nemaoko, pavanotambanudza maoko avo Mwari, vachidurura nyasha nefavor muupenyu hwevazhinji. Mishoko renyu rinoti unodiridzira unodyara, nekudiridzira Mwari unokonzera mbeu kubuda. Maoko avaya Mwari pavanopa ngavasangane neropafadzo. I release a dimension of blessing concerning giving on this platform in their lives, in the mighty name of Jesus. Amen and amen. God bless you. Amadzangu Mwari vakuropafadzei, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei. We meet again tomorrow
by God's grace. We meet again tomorrow by God's grace. Please implement Zondataura. Let it be your lifestyle: prayer, fasting, and giving. Mwari vakuropafadze, vakuchengetei, vakugonese muzita raJesu Kristu eNazareta. Amen, amen. And one thing I want to talk to you now, I'll type my number here so that I can pray with you on video call. I need to know you personally and pray for you by video call. So you can just call me on my number, WhatsApp video call, so that you can video call me. I see you, we see each other, I pray over your life. It's good to interact personally than as a group, than as a church. So you can call me on 0772 914 701. 0772 914 701. You can video call me. I pray over your life. It's good to know you. It's good for you to know me personally and pray for each other. God bless you. So it's +263 772 914 701. You can video call me. I pray over your life. Yeah, that's the number there. That's the number. Also, you can send your